Makandiwa. Jana toshikamira pamberi pechita. Rikati wagona kufembera zviri mukati membudu yangu. Uchawanikwa chikorekita $1,000,000. Yes. Aiwa mzukuru. Ndikati ndisvike kaya. Aiwa mzukuru. Pawasvika pano. Ndine kuona chiri muhombo. Pawasvika pano mzukuru. Ndo pari kuperera nyaya dzacho. Vakachakaridza. Vakachakaridza. Aiwa idaisimudza ndikuerese hana mzukuru. 1,000,000. 1,000,000. Mzukuru. Gamuchirapo. Gamuchirapo. Ndoda kuti kana woinda musi wesvondo kune chikomana Emmanuel Makandiwa ndakuti uzodzere kuuswa hwako rutatu. Mzukuru asi ndoda kuti upike mhiko pano kuti ukanogona kufembera chiri mumbudu yemurandarume Emmanuel. Ndakuti uya uchindipawo hafu yemari iyoyo. Ndakuti upike mzukuru. Ndakuti uchadadze ruoko rwako kudai. Ndaiona ndatora. Rova mvura iri rutatu mzukuru. Mari. 1,000,000. Dai zasere chikomana Emmanuel Makandiwa. Emmanuel Makandiwa. 1,000,000 ndeyangu. Emmanuel Makandiwa ndaona chiri mumbudu mako. Emmanuel Makandiwa ndaitora mari. Ndakuti ufande usacheuka kusvika kuda mzukuru. Famba mzukuru uinde. Undirangarire pa 1,000,000. Pasandirangarira ndokufumura mzukuru. Tiripo pakutsvaka mari.